Baba, zvakamira seiko nhasi matitobatsirana sei muzuva ranhasi? Babaka, ndinobhedha ndinetsa kwazvo. Ndinauka it's been 2 weeks ndichingorota semuchinhu ichocho. Enderera henyu mberi baba, mutumwa akateerera. Babaka, ndiri kutika pese panangokotserera chete. Ndingave ndiri muZupwe chaimo, ndingave ndiri kubasa kwangu, ndingave ndiri mumba, ndiri kungorota semuchinhu. Ende chinhu chandikurota ndikuta mukadzi womuvakidzani wangu ari uswa ini ndiri mombe. Saka babaka, ndinokumbirawo dudziro zvese nekundiso. Maikoro kariki anochimisa here chitima tenzi kinatsiyo. Baba heuyu murandarume apfugama mberi kwenyu azere nerima. Johnny Met, tachisai, by the region. Kavatsoke baba ndachema zvedi. Kavauye kumusha eri cha. Saka baba, ndingapakunde seiko baba?